kurwara na kurwara akaroora mwana wangu aroora mwana wangu ndofunga vakaita vakagara mabuva takazotusa akazotusa mombe yokuroora nguva yakwandi ndikaitambira tagara mazuva mashomanana ndakazoona mwana wangu auya kumba achiti baba ndaroora ndanzienda unotora mombe yangu yandakaita sei yandakaitisa kumba kwenyu uye nayo kana usina kuve mombe iyo panapa wakagara ini wo ora iti apana zvinokosa ndikavete ndakagara akagara tagara mazuva mashomanana akazouya uyu maguru ayo akasvika kupinda mudanga mangu inda ndisipo akati nhamombe yake akaita se akaenda nayo ini apana zvinokwanisa kuita ndikangoita se ndikangogara zvichiitika izvi mwana wangu angana pamuviri pe2 months namaguru ayo takagara maguru ayo kana kuzombomuona wokuya kumba haana kubva azita se azouya takagara kusvika nhungu isunungukiwe yasunungukwa pakasunungukwa mwana mukomana ndobva ndinoona ndikati zvabata yapa ropa ira risirani rangu rega ndinondotaura kuvaridziva renyu shuwa ndakaenda kuna dombo wangu ndobva ndasvika ndobva ndamutaura ndikati uku ane chiu kwaane mwana chaipa kuti ndive kudai ndechokuti de pasina mwana kao mamusingandione ndishuya kuzotaura nani nekuti urodzi hwakaita sei apa hwakapera mombe yenyu makatora dombo ndobva ati andazvinzwa chaenda kunoita sei kunomuudza akabva aenda akaudza rufu ndopa ndakazomuona achiita sei achiuya kumba achiona mwana achiuya kumba achiona mwana mukuona kwaaita mwana ndopakavhenzvedzana nomwana wangu vakatsokerana ndofunga ndakazoti tarara kusendichimuka takaona mumba hamunachi hamuna munhu vatakurona vaita sei vaenda ukati handina kutsvaga kana kuteera ndikangogara tagara pana kupira mazuva foni yao nenge imeseji yauya mufoni mangu yomwana baba ini inozomusa ndaita se ndakundira handina kukwanisa kupindura kuti ndimupindure apa akadaro wari musi woyo wakabvaya futi kumba mwana wao wosvika kochii baba inini ndanga ndinoshungudza kuti ndiri kuda musha saka makandiona ndakaita sei ndakadzokera kuti asi pari zvine ndaita sei ndageza maoko ndakundika ndiwo kudaro komusi uno pamuka nousi ukaenda baba mukano ndadzoka futi ukandisiya mwana wenyu hatigari ndofunga takagara uyu ndokubva azouya kumba kwangu akasvika kuwana muroora andiye anga ari panze ndandinomupetura ndokunzi kuva mai variko here ndokunzi nomuroora vakaita sei vakafara vachinzi kuko junior akubvunza mwana wake mazvo kanzi vakaita sei vakaenda nayo vari kudzoka riini kanzi nomuroora tikutotarisira nhasi kakuti mambana uyu ndokunzi kana vachinge vauya muvati ndavauye nomwana wangu nhasi kana vakundika nhasi mangwana ndavasvike naye kuumba vakasauya naye panoshuwa ndada kuti ndiite sei ndiite zvipakavana chinoitira ndoda kuzoona anoya kwazondiudza kuti zvanzi mwana aita zvaati zvakati ndinomutema nodema ndobva asungwa ndibvadi ndobva aenda ndaitodzidza zvese zvaitaura izvi asi handina kukwanisa kuuda vanhu nditaure naye ndobvadi ndobva aenda takagara mwana ndokuzotwa zvinomudziya ngiriku iruku ndofunga akaenda mwana kunotura chimidziyo yake pakutura midziyo yake mbatya dzake akamhenyeka katop haana kukaona neimwe mbatya yomwana haana kuiona apo itsika yake manje yekuti kunga kakatakakaviri kokuti mwana wangu achitora chimanje mudziyo saka uyu anotora chimanje mbatya iyi achida kuzogadzira chii kuti akadzinga hwara paanofamba uyu akanzwa kuti ndouya aita izvi agonaita sei kudzokera uku tikagara saka nanhasi kuno katopika kuno mbatya yemwana haana kuzviwana zvakatoonani zvadaro ndifunga mubhedha akaurambira ndivai baba makuru asi mati muri kuda pfuma yenyu kukwasha handiti moguma makadaro nhoroondo yamba akutsanangura kuti akarambira mubhedha vaifanira kuya korambanirana puno oshandiswa zvinhu manzwa i kwasha atezva kwaroda pfuma yawakambobhadhara iye ukandotina
Baba, my father, Uncle Papa, who did wash at Mombe Amari, Rore, Oya Otina, who did Magamunyara. Okay.
Tende makonde. Makonde. Muka phrase wasera ngo. Makonde. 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 Ndoma go. Ene mu mu ndo tsha mu ndo pati na. Ndo pa makonde. Mangwana makuse. Tsazo tira to ronga. Zamiri utira. Ndo sena. Ndo kundiro ka changa ndo. Ndo. Imwa rango ashira kuno ndo wale. Ndo kwe ndo kutani chimona. Anani. Anani mewana. Then you go to a point to mono and off to a door. I have to find a place. What's the name? You was a good man. I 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 was a good man.